Makorokoto Bhutis ane maskitsi edu atiri kuona nyika yese pasocial media. Ndizvozvo chaizvo. Saka zvanzi naSay Wicknell izvozvo zvega. Mapiwa akwa yenyu irapa. Tinotenda. Key yenyu. Zvandaitirwa. Agreement of sale yenyu. Ndinotenda ndine mufaro. Registration book renyu. Ndinotenda ndine mufaro wakanyanya. Ndine kufara kwakanyanya kuti yanguva yevanhu vatema. Vanhu vatema vakabvira kare vachitarisirwa pasi. Saka tiri kuti nguva yakwana. Ndinoda kutenda Say Wicknell Chivayo madzibaba nekutirangarira, matisimudzira, matibvisa kunyara, matibvisa kutarisirwa pasi. Nanhasi nyika yese yakuziva kuti mitambo yatinoita iyi inobhadhara, ine zvainoita. Ndinoda kutenda zvakanyanya ndisingakanganwe mukuru wenyika His Excellency Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa vari kutungamira nyika ino. Tiri kuona mabasa avo akanaka avari kuita. Zvinhu ukatarisa migwagwa, midhuri, zvinhu zvakawanda zviri kuonekwa. ED Works ari kuonekwa kwese kwese. Ndinotenda. Uchi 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 una